Malaki chapter 12 verse 13 iri kutaura issue yokuda Mwari. Asi mukuda Mwari umu pataurwa zvinhu zvaunofanira kuda Mwari wacho nazvo. Zvinhu zvakanyorwa panapa izvi, love your God with all your heart, moyo, with all your soul, mweya wako, with all your mind, pfungwa dzako, with all your strength, simba rako. Ndozvinhu zvinokonzeresa munhu kuti atadze zvinhu izvezvi. Zvinhu zvawanzi unofanira kuda Mwari nazvo. Ukarega kuda Mwari nazvo zvinhu izvozvo, ndozvinhu zvinokonzera zvakare kuti uve muchivi. Saka in other words, we are being told to substitute kuti simba raunoshandisa kuita musikanzwa iroro, nese musimba iroro ida Mwari. Njere dzaunoshandisa kufunga zvakaipa, nenjere idzodzo ida chii? Ida Mwari. Mweya wako iwoyo waunoshandisa kuita zvakaipa, semumweya mushandise pakunamata nokuda Mwari. Haleluya. Saka taratidzwa zvinhu zvinokonzera kuti munhu atadze, of which tikaratidzwa zvakare mukana kana kuti izvo nzira yokuti tikazvichanela zvinhu izvozvo tikazviisa kuna Mwari zvinotikonzeresa kuti tive vatsvene. Ndanga ndichinakidzwa panga pachiparidza mama vataura chokwadi kuti izvo dambudziko rine munhu nderekuti izvo anoda kuti Mwari amuitire zvakanaka, anoda kuti Mwari amuropafadze munhu, anoda kuti Mwari wacho amusimudzire, asi iye asingadi Mwari. Kunonzi kuda Mwari kushandisa simba rako kuitira Mwari. Kunonzi kuda Mwari kushandisa njere kuitira Mwari. Kunonzi kuda Mwari kushandisa mweya wako kuitira Mwari. Asi vanhu vazhinji izvozvo vanoda simba rake kurishandisa zvaanoda, at the same time otarisira kupiwa naMwari. Simba rake kuti aindonamata Mwari haadi, asi anoda kutarisira kupiwa mota inobva kuna Mwari. Njere dzake kudziisa pana Mwari, Mwari nditungamirei, haadi. Anoda kushandisa njere dzake kujuta vanhu huguruvha nokuita hutsinye nenjere dzake kuronga zvakaipa. Mweya wake kunamata Mwari haadi. Anoda mweya wake kuti uite zvaanohwa kuda iye. Haleluya. Saka chiri pano ndechekuti izvo tinofanira kuda Mwari vanangu. Zvataurwa zviya zvatikagona kuda Mwari, kushandisa simba redu kufadza Mwari, njere dzedu kufadza Mwari, mweya yedu kufadza Mwari, mwoyo yedu kufadza Mwari. Ndinokutaura nyangwe chikoro chinokunetsa ichi hachimbokunetsei. Nokuti the moment you accept God into your life, anotakura zvinhu zvinorema zvacho, iwe worerukirwa nomutoro. Ndozvinoitwa naMwari kukutakurira mutoro unorema iwewe worega kuchitakura. Saka chikoro chinonzi chinonetsa chiya chiya, the moment yaunotanga kunamata uchaona kuti chinoreruka. Basa rinonzi rinonetsa the moment yaunotanga kuziva Mwari nenjere dzako nemwoyo wako uchaona kuti basa harinetsi nokuti iye anokutsvakira Mwari. If you surrender yourself to him, he will surrender everything to you. You distance yourself to him, everything will distance itself to you. Ndo concept yaMwari.